Comrade Zepi, the point yama raise vanhu vakanga vari part and parcel of the administration yava mugabe vakatiza. Our politics hatifani kusvika to that level yokutiza kwavanhu nokusafila very comfortable. Kana muri macomrades munofanira kunge muchiita chinhu chimwe chete muchiwirirana. But politics zedu ndedze vengeance, you know, ndedze tit for tat. But masinarios aripo, comrade nyoka mabunu na comrade Zepe, I think this one arungota conversation bana. Nde one party state, that's the first one. The second one ndekuti tichava nokutambudzika kwekutadza kuzobvisa zviri democratic. President Mnangagwa, from ZANU PF to from the state. Mashoko